yakanga iri nguva yakanaka aiwa kuna advocate Fadzemere unozivikanwa nenyika yose kuti she is a change maker and a lawyer, anoonekwa anopiwa zita nevanhu achinzi aiwa ndiye achava the vice president aiwa kana vachinge vazopinda pakutonga. Tinoona kuti aiwa Fadzemere anofara, anova nenguva yakanaka pakainvitiwa kupa Botswana inaugural ya Gideon Boko wamuziva kuti aiwa akaelectwa nevanhu zviri pachena and people they were happy for him. Sandapana mashoko anoita kupana pana advocate Fadzemere anotipa subscribe all like turn the bell icon. Ana chiposta picture rake ramukona iro ramukona ana Gideon Boko kudanyora chiti here is wishing a professional colleague, brother in the region and political friend, His Excellency President Duma Boko, all the best as he embarks on a brave mission to transform Botswana, grow the economy and improve people's lives in this beautiful nation. God bless Botswana. Domashoko anosiwa achitogwa na advocate Fadzemere atino kuti aiwa she is a change maker, anouya achiti aiwa this opportunity yakawanikwa this opposition figure Gideon Boko, anouya achimcongratulate achiti aiwa awana an opportunity yekuchiratidza uchange maker hwake adevelope nyika. Apo unoonekwa kuti aiwa maleaders akanga arimo kati mamwe asara Southern Africa, aiwa these people or these leaders aiwa hasachatarise the will of the people but vanenge vachingouya vachikoluta vachitaura zvavanoita vatinga describe tichiti they are now illegitimate. But panapa tinoona kuti kana vakomana ava vechidiki vachipinda aiwa tinoona kuti nyika yose inopembera ichiti aiwa tavawana vanhu vachakwanisa kudevelopa nyika dzedu. Tudze mafungiro enyu matudi pamusoro mashoko anoita kuwana advocate Fadzemere. Pina kume section medu, subscribe or like, turn the bell icon.